esperas. Espera. Caspera. Opa, você tá desokai? Ah, vadzoki izvozva. Asika hawadzoki zvanatsi kani? Ah, kuweekend cheko. Weekend. Manje weekend ndichiripo here. Mazuva angu manje akati pamwe ndichiripo. Oraiti basa. Ya, ndichiripo pamwe. Zvinondikaitira. Pane ndakambozwa musana nezuro muchiti hameno muda kuti pamusoro pemba pada kugadzirwa. Wauya zvakanaka pamusoro pemba ka. Alright, handichiri. Mheno kuti solaiti iri kudii pamusoro ipapa. Mheno zvino hamuno kana hovhorosi kana yokusutire ndingopfeka ndiona kuti zvakamira. Ai hovhorosi iripo. Handiti? Awa zvakanaka. Utongopfeka yati zvara rako iri. Aiwa, hazvina kumboita. Ungadii? Hapana. Ediwe. Alright. Awa. Zvakanaka mama. Pindai mumupfeki. Ngapinde mundingoshinja. Pindai zvo. Ana ndochinja utende. Kana mune munhu ari kugeza. Ya, makwana. zvaita regai tofambira nyaya dzacho. Zvino munokwira neipapo here? Hayi tokwira pese. Aiwa, mungakwiri neipapo. Madi kukwira nekuseri. Munokwira nekuseri? Isu toshandisa kuseri. Rega ndinokwira nekuseri. Ende kuseri. Dai nditosanopinda mba. Ndizvo zvoyei. Mai. Mukwasha. Uyai apa ka? Ona chizone amadi manitambidza iyo. Ndoisa apo dzobatsira niri pamusoro. Hazviiti. Iyi inotoshanda iri papa. Gadzirai pamusoro chete iyoyo. Saka ndikumbura muzonge muchizoti zvakuita. Alright. Adini? Zvakanaka. Mai. Zvaita? Zviri kuita. Kona iyoyo. Pane mai. Chii chikuitika pamusoro apo? Amai. Tisadona. Ihovhorosi adonha mai. Uri pai. Ndo mandiri muhovhorosi macho. Nhai Mwari wangu, naimi. Nhai mamuna kutyoka nhai vedu. Amai. Ndinogona kusimuka. Amai. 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 Andidai mataura henyu kuti hamukwanisi here nhai vedu. Ndakugona amai mufunge basi. Munosikwira here pamusoro apa? Kukwira ndokunobasa kwangu kukwira pamusoro. Amai. Nhai vedu. Amai kani. Amai kani. Yes. Nondodii. Foni yenyu iri pai tifonere vanhu.